Yo. Welcome to our latest and newest podcast Panze. Yeah, podcast Panze. Saka trukuti susu. What matters most is information. Zvekutodaro. Azvinhu zvinozotera mashure but information ndio yatinochida. Nase ndine chibaba. Atingazoti chibaba chemangoma. But I think mega muchazvinzwira kuti chibaba zvine zvakamira sei. So nase ndina Tuchris tiri mu area 13 Dangamvura. So mukomana ane EP rakaburisa like kanchiti EP tuti ane masong ake akaburisa but title EP chi DVAT Sabotage. Yeah, DVAT Sabotage. Saka tisingadi kupedza nguva kana kuita time nezvinhu kudorebesa time. Tuchris. Yo. Taura ino komana. Zuri but bo. Okay. I got a new Wagwan. EP. Yo, wagwan, my nigga. Yeah. So apa truti EP rapa ndataura vanhu kuti rudzi DVAT Sabotage. From the onset yo usati wanyora kanti usati let's say pamwe wakanyora kanti wakarota kanti wakaita sei. What pushes you kuti yo what pushed you kuti yo uti I need EP ndoda kuita izvi. Ndakaona masong achi 500. Yeah, we got 5 songs. Saka what pushed you kuti yo utizoti irido kuti DVAT Sabotage? Yo, you know what it is? From the streets where we grew up, there are a lot of things zvinoitika. Sometimes those are the things that sometimes zvinoti inga zvichitisa tiri macages. But you know what it is? You got to push. Kana ukavharwa door, you have to kick the door. Alright. Beside izvo zvakanti let's say kutori muruzero kutori nemwe rifanire nyiri tori kana kwamuzara bani izvi. Kune fanire nyiri tori kana kuti bindura kana kuti because mumwe munhu akazwa ini like inini hangu ndakamirira rimwe team rangu. Tikangozva kuti Sabotage. Tobva tanatsoziva kuti zvinikanga kusaburwa so like kakugumurwa so. Then tadaroka tobva kuti DVAT zvinhu zvabatanza. Saka muri ere mudangamvura kuti DVAT macho mune Sabotage yakawandisa kana kuti chindo kungozwisisa kudongozwisisa. Yeah. Okay. First, chanadanga notice about life ka. Yeah. We are tisusu purchase reduces the people io purchase zako ndio unotangozwi sabotage purchase zako. So DVAT Sabotage is not just an EP talking about DVAT. No. It's not about tutorial about kunyomba one only, but as we're talking about self-sabotage. So we're saying that standards you don't go to sabotage on your own yoga. Yeah. You have to overcome that first. Then there are those people who try to pull you down. Yeah. But it doesn't have to matter about those people. You have to focus on you. Alright. Open your levels. Alright, yeah, saka apa tapazisisa alright. Then takupinda muma songs. Ndakaona masongs ese akabuda. And zvinatsoratidza kuti kana instrument yacho haipachayo. Then maproducers nechichi zvese zvinatsoratidza kuti zvinhu zvakarongeka. Roughly amene kuti munokwanisa here kuti kumbotipa rough information bijana kapaperwork yekuti tingoziva kuti amene kuti zvinoita here kuti tingoziva kuti EP iri makaribudisira mari iko because zviritika manje kuno munhu anogona kunge arida music but otoziva kuti Tuchris akabudisa EP Tuchris akaita sei but zvakafamba sei kuti EP rizobuda because zvimwe zvese tadzizwa pane mari dzakabuda kuti mudaidai kana kuti pane sponsorship here dzadziripo like kuti masongs ayazobuda quality yaina because ndakazwa ndiri kuzoona quality yemasong ma1 iyi video yakabva kubuda ri punch like manyushi ndinyatsoona kuti pakashandwa makazvifambisa sei. Yeah. Okay, first of all, we self-raised. It was self-sponsors. Everything was from our own pocket. Right. From the team of 2CP Forever Golden. Alright. That's the label that sponsored our EP. Alright. Asaka ndoti manake. Then tobva tapinda pangoma. Ndakaona first track Rich Pido. Yeah. Pa Rich Pido imazira ndakaita hangu song iyi. Ine ka flex like so kakuzvibiga like so ndisingadi kurebesa hangu mawedzi. Song yeah is it about kuti maizvibigere
maita sei kandi zvingori pakuti munhu pane zvimwe zvese unofanira kungoita uchizongozvibhiga sometimes andinatsoziva ndonatsozivisisa. Okay, on Rich Peter, those are the real life stories that we're talking about. All right. Those are things we're talking about the daily hustles, how we get our own money. Because in the streets, it's all about making every dollar into $2 and every $2 into 4, into 3, into 4. That's why I always said those lines, my hustle is universal. All right. So your hustle should be universal. You should not be limited by where you come from or your background or your environment. You should be limitless. All right. Yeah. This is happened up was down on my song in 5. Yes. See you soon. Hey, bounce in the game. All about get the pip. Rich Peter, bounce. Andizoziva kuti kuchirungu tinoita kuti chitadzoka futi. So takumbogumira pakubvunza kuti song yeRich Peter. Then izvezvi tauda kuona sonzisa second song. Itongori song yekuti munhu akanzwa kuna munhu baba kuti ifanire big time. But adona sonzisa kuti masong aronasomborewe chaizvo chichinasomboitika chaicho kuti munhu azosvika pakuzorova munhamba rakadai because so far in number yerujambisa. Yeah, tell us more about the Arena Froze. What the story behind Arena Froze? Okay, the story behind Arena Froze. This is my moments that define us in life. Yeah. So in everything you do in life, you should make people should freeze. Ushamsika kuti uyu munhu uyu level rari takamsetirika anofanira kuzvibelieve. So every day you should work on that, on improving everything you do good. Next time people wanokambokuona vachazokuona futi next time they should be frozen. The whole arena freeze. Arena froze. Alright. Yeah, saka I think murongoza ini panapa ndaweta nchitofreeza mbija but andoramba ini nezita nchizodifreeza but alright. Saka let's say takatasa DVAT Sabotage. Yeah. Tatasa Rich Peter and it. Tatasa Arena Froze. So are you trying to tell me kuti definition ya mapa Arena Froze murikuti here mimi let's say tinofana kuchikwiwa here, alright? Because munhu nokuti ukasvika pana vanhu obva afreeza munhu nokwatisa baba. Saka isi tinachidonasozoti imi muruti munofanira kutyisa here. Munofanira kutyisa here pachiwasu ototyisa here mufesu chichiritika. It's not about frightening people kana kuvhundutsa vanhu. But as people they should be shocked about your presence. Your presence should impress people. Okay, like kuti let's say wakambooneka uchitengesa nzungu nenyima handiti. Then vanhu vazokuona kutengesa magold neckchain. Something in your life, something should be changing. You should be improving. But next time ndakuona kuti watopera. Yo, mazvibata guys. Ndonyaya apa. Saka the arena froze every time. Alright. Saka tisatende pane next song isusu. Mimi turikuona mavideo murudropa. Like panji like manyuchira katobuda ika. Saka mimi zisa vanhu kuti mavideo achanga achidropa sei. Because apa andika EP rakabuda masong akabuda chichishiyana autotera manhawa. Kwasara mavideo. Imimi alright, munoti promise here kuti every song ichange ine video, every song ichange ine video kuitira kuti like context yepa panji like manyuchi. Kune munhu andobatana soto kuti zvikuzi zvakati. Like ana Arena Froze chichichi. Munoti kuimbisa kuti song imwe naimwe ichange ine video. Muruti china. Yeah, every song is coming out with a video. And I'm promising fireworks. You know what I mean? Yeah. I punch hard like my new shit, big like my new shit, I punch hard. Turongotenda guys nekuramba muchingoona. Yeah. Zvakawanda zvinhu zvichauya panapa changa chichizokudza kuti zvakadai. That's why that the newest podcast is so far pasi pemango but manje chakanoenda pasi petende zvichiita zvifamba manje nditazo pasi peceiling tichienda takadaro. So ndadzoka kuna Tuchris zvakare. Nyaya apa Tuchris ka tine masong atisati apedza masong 5 tapa true handiti. Then ndakatasa panapa song yechi3 yakanzi mwana uyo.
Ayo, amira. Besides izvozvo hakuna munhu wemurume anoimba song yekuti mwana uyu achiri wakachechi hazviiti. Hakuna munhu wechirume anoimba song yekuti mwana uyu achiri wakachechi. Saka imimi pamangazosvika paunyora song yekuti mwana uyu, because every song inoitwa nemunhu inenge ine meaning yezvinenge zvichireva. Saka totize pasong yenyu yekuti yamakarova yekuti mwana uyu muhombe kudidi, ameno kuti zita richabuda mwana isi totombomuona kuti mwana uyu ndiani. Chii chakaitika kuti uzosvika paunyora song? Because ini ngaizi andimbomunyepera. Ini ndikasanga ngati let's say andiri nini, let's say ndiri musician ngatichi, ukatoona ndatonyora song yekuti mwana uyu muhombe kudidi, ari kundengendesa padhaza kuita sei, ne ndaperera baba. Makaperera here, muri sei, murunyura here, chii chiriitika? Alright, besides musati mapindura, chii makanyura? Damn man, ndinakunyura zvangu. Aiwa, so mukomana anonyura. Alright, what the story behind mwana uyu? Damn man, I was appreciating this mwana. Hey, mwana believe kuti anovharisa Zimbabwe yese. Mwana ndeyonyero. I think we can discuss this after podcast. Alright, after podcast. Saka ona unodiwa shamwari. Hadusi dombo kunyepera. Ini ndini tozoona mesh straight zvisina kuzombo unodiwa. Saka nyaya yedu tutarapa ndekuti pamwana uyu isongwe yekuti ndiri kuona kana mafesi mazhinji yakushandiswa kasongwe iyi. Irushandisa alright. Ari kuona pa TikTok. Irushandisa kasongwe because vanhu ari kupraise zvimoko nei. Vanhu ari kukoshesa mutemo. Yeah. Alright. Saka ndisikadi kupedza time. Rega ndingopinda pa song irundibata. Irundishoka like zvimwe zviya zvekuti amfesi kuzosvika pakuimba manyuchi musong punch like manyuchi. What the story behind punch like manyuchi zvekuti unosvika pakuti tinaona akawanda anoita boxing muno. Anobata. So pandakazongoza song yavo punch like manyuchi ndikati pautazi mapunches chaiwo. Yeah. What the story behind kuzoti muzoti punch like manyuchi song izvozvi punch like manyuchi chii chetirunyatsombodo kudescribe nezvacho? Before I explain, I want to give a big shout out to Manyuchi. Damn. Manyuchi, damn, that's my favorite from Zimbabwe. Hey, yeah. I used to watch Mitch Nichirimfana. I see Manyuchi, he used to dance in the ring, then he did this punch. Alright. Damn, Manyuchi. Antamba achikobora munhu. Dances in the ring. Who does that? Dance in the ring, then he win the match again. Saka, isutu right. Tasa DVAT Sabotage handiti. Because this is rupindira ne EP handira. DVAT Sabotage. Imi mutaura here kuti like DVAT because baba mata nezvasoka like andinatsuziya yangu. Ini ungoto ndrungo ngutaurawo. Sapresent. Mamutranzi aso here kuti let's say tineka aso ketuita kutengesa madomasi. Tufana uisa punch like manyuchi. Ufarira basa rako uchi panja. You can see the song punch like manyuchi. We're talking about resilience. Everything. It's not about punching violence or anything, but it's about in everything you do. You must put more effort. Punch hard like Manyuchi. You know, Manyuchi in the ring, he always with power, with the punch. And he used to dance in the ring. That's how you win. He dances, then he punch hard again. Mira, ndipo pa advice kuma gateways. So andika maona zata wana mgoma na kuti chinchese chonongo chidoita punch like Manyuchi. Kakari kachimoko kaneza punch like Manyuchi. Misa andisuti karowe ba. Chinge dzinoita chete. One day zvinomuka zvangu kudai. Unongo wachitengesa madomasika. Mangwana uzotongomuka wane prize rema strawberry. Isha ufana yote lastly baba tichida kuti asa times dzafamba. Zvakangodaro. Zvakangodaro. Ndo last song. So zvakangodaro isong irure because tikatasa kubva kushona chaiko. Wedre kuti zvakangodaro. Rine kautongoti zvinhu zvokuti azvichinjikiwa.
zvakangodaro zvakugara zvakangodaro kana uri mutondo kana uri murume zvakangodaro saka imimi DVAT Sabotage mune song yekuti zvakangodaro irure song yekuti zvakangodaro zvakangodaro. I was talking about you should appreciate life, not life yakasikirwa kuti inge ichingonakidza ndo zveingori zvakangodaro kuti zvinhu zvese zvinge zvichingoitika unofanira kunakidzwa nelife first kuti zvinhu zvako zvingokuflowere zvingorambe zvakangodaro. So on zvakangodaro I was talking about you should appreciate life. There's no need to worry about anything or be worried. You know what, if you worry a lot ndozokonzeresa stress, unnecessary stress ne suicide unozviona kana zvirikonzeresa noti vanhu varamba kungoappreciate zvinhu zvakangodaro. Alright. So guys, manzwa mukomana achitaura nezve EP rake rese. In short tongoti kuna mumwe munhu asingazivi kuti EP chika because togona kungatoti EP ka pamwe hatisudhisa hatisudhisa EP ask ChatGPT what is an EP. So zvitirika panapa guys, mukomana arubatika paFacebook Tuchris, TikTok Tuchris, YouTube Tuchris, DistroKid everywhere. You should Spotify, every platform inotengesa music. Yes. Muzimbabwe macho ndi Tuchris foot then pamogona kubatika pachi. Unogona kunibata padeni futhi. Alright, go avira. Tuchris inini manje ndine mamodel ari kunzoko. Zvimoko nyama baba. Because mavideo emunoona like iri kuti mwana uyo muhombe chichi kuti orenganga kuti kandoti hainini uyu face ndikamuona ka doti timboita song doti ambodaidai aroda nhamba dzako ape nhamba dzebasa obva wataura kuti futi kana nhamba idzi mafona fona yamuchitaura zvemusic musafona muchitaura zvemasamusa kana zvekuti tiroda bhega kana tichi. For business sake, it's no number. It's no matter. It's 0773 764 166. 0773 764 166. Andipona ngikubata. Saka hapo baba. Hapo. Ndobata number. Hayo ndobata. Saka tuti don't miss out ma episodes chinga chikunzire panapa. Pa podcast ye paspe muti. Manje tatata tichange yapa pasi petende manje pasi pe ceiling tichenda but tisakangana kuti the sky is the limit. Thank you.